The Geza effect. Vakomana hazvina kumira zvakanaka mu the ruling party ZANU-PF neleadership yayo. Panguva ino tiona Blessed Geza, panguva ino chinokonzi mucitizen wese munyika yeZimbabwe ari kusapota mashoko ake pamwe maveterans. Panguva ino in this period of panic takuna vakomana ve the ruling party ZANU-PF neleadership yavo panguva ino vakuacta zvakunyatsooneka kuti vakomana zvisati vakamboita pasi pezuva vakunyatsokuona kuti panapa havanopa vanoti vasubscribe like what on the bell icon. Tipina BBC Zimbabwe kudanyora chiti Geza effect. After all veterans led by Blessed Geza told Emmerson Mnangagwa to step down, ED's foot soldiers came out gun blazing, attacking Geza. All the insults and accusations against Geza never break them down. Now that they have realized that the whole country is supporting what war veterans are saying, they are trying by all means to silence war veterans by giving them some trinkets. It's less than a month since this voice started. Now all veterans have been promised the land, boreholes, $1.5 million loan. Vati tono ndomasvika anobuda nyika pana bvunzi aiwa vakomana the ruling party panguva inoi aiwa vatonhora vapindwa nechando vachiona the Geza effect ichivaswipa away. And panapa panguva ine vakunyatsokuona kuti vakada kuikonzeresa idecent kana kuataka maall veterans vanoona zvakaitika 2017 zvichidzokororeka zvichiitika pavari. Now we are seeing my benefits ava kupiwa maall veterans zvakunyatsobuda pachena kuti aiwa these guys aiwa vari kunyatsokutya, and these guys they now know kuti anytime maall veterans aiwa they can step them down. But the question is, vanhu vakuzvibvunza vachiti kunyange pasina kana a month maall veterans ataura, maall veterans achakwanisa kubribika here aiwa nezvavari kupiwa nevakomana the ruling party. Mukaona maboreholes akutodriliwa mari vatopiwa 1.5 million, mukatarisa land vatopromisiwa, munofunga kuti vachatengeka here maall veterans nemashoko ari kutogona naGeza vachifumura every dimension yecorruption itika the ruling party ZANU-PF. Tudze mafunguro emu kuti kudii pamusoro pechiitiko ichi pina comment section medu. So subscribe or like, don't on the bell icon.